Mhuri yeZimbabwe makasimba here kwese kwamuri kusangana zvekwatiri kuita nhasi rava rimwe zuva tiri mumwedzi waDhisemba takananga mukrisimasi. Ndine nyaya yandauya nayo but ndisati ndasvika zvangu kunyaya yangu ndatiregai ndimbopfuurawo pane nyaya yatakaona iri kutenderera iyi yaGibson nemudzimai wake yekuhwedza iyi negirlfriend iro. Nyaya iyo haifadzi uyewo kutaura chokwadi chisina kutendererana mukati payakapinda mudare ipo paya nyaya iyi haina kufamba zvakanaka. Ini ndinotenda kuti kusoko raMwari zvakanyanya. Soko raMwari pese pandinoda kutaura ndinonyanya kubhesa zvangu nesoko raMwari. Sorry kune asingatendi Bhaibheri. Bhaibheri rinotaura richiti madzimambo anogadzwa naMwari. Uyewo Bhaibheri rinotaura kuti kana kuine ari kushayiwa zivo kana uchenjeri ngaakumbire kuna Mwari. Kureva kuti uchenjeri huzere kuna Mwari. Zvikuru sei kumadzimambo vanotonga dzimhosva vanotoda kunyanya kutsvaga uchenjeri hwakasimba sehwakanga huri muna Mambo Solomoni. Mambo Solomoni akaiswa pachigaro chiya semuenzaniso kuti madzimambo anotevera tikope. Zvakakosha kunyanya kuverenga bhuku razvirevo neramuparidzi kana uchinga uri king, nebhuku raDhanieri nebhuku raJacob. Zvinobatsira nemadzimambo ese muchimbozwa kuti vaiita sei uye nyaya dzacho dzaitongwa sei. Zvakanyanya kukosha izvozvo pane kuti munhu auya kunonzi kubombera kudare odzoka awedzerwa maronda, odzokazve achiwedzera kuchema iye achiti ndabva kwamambo kundoenzaniswa. Ameno vazhinji munozoti erodha vanotaurisa munyaya dzinenge dzapinda mumatare mwana mambo idzi. Ini ndinonyanya kuongorosesa stereki ndichiongorera ndichiona kuti no apa pakabhenda apa pakabhenda. Right, regai tipinde munyaya iyoyi timboona zvatakaona. Mai vaya mudzimai waGibson vakaisa nyaya yavo kudare vakazviintrodusa vakanyatsotaura kuti ini ndini mudzimai waGibson ende ndinotenda kuti nehama dzacho dzaivapo dzaipupurira kuti uyu mudzimai waGibson. But pozoita umwe ari kuripoterwa wacho kunzi uyu aputsa musha. Then handichazivi kuti ndivo headman here vanga vaine sunhet yebrown kana kuti headman ndevaya vakachena musoro handizi. But kune vaitonga kuya pune akasimuka ane sunhet yebrown akutaura kuti Gibson ngaabate dzimba dzake zvakanaka. Hapasi kusaunda zvakanaka ipapo. Ngaagadzirise dzimba dzake pasaita noise. Dzimba dzipi dzaanoda kugadzirisa? Haana dzimba, ane imba 1 yaainayo yamai ava vauya kusvikoisa nyaya yavo mudare. I think paida kutongwa kana pachigadziriswa pogadziriswa kuitira kuti mai vaya varege kuputsa dzimba dzevanhu. Nemhaka yekuti pakatosimukazve mumwe aisekenda kuti akambouyazve kumba yangu akazamazve kude kuputsa marriage yangu. Zvoreva kuti munharaunda yamambo yaheadman ava mune mhutse iri kuparadza dzimba dzevanhu, but vari kufana kugadzirisa nekudisciplina mhutse iyi vari kubva vati murume ngaabate dzimba dzake zvakanaka. Dzimba dzipi dzaanoda kubata zvakanaka? Ane imba yake poita mbavha. So pamwe pacho isu tine problem. Isusu muri yeZimbabwe tine kadambudziko tese. Why? Pane pamwe patinombogadzira zvimwe zvimitemo zvisina basa tichizvisiya zvichitungira kuita nhungirwa zvichitambarara zvichienda uko kunga muriwo wemunyemba. Chimutemo chimwe chatakabva kugadza isu pachedu tichibata nekugadzirisa mutemo wemarriage watakushandisa izvino ameno tiwati wapasa here wandaingozwawo uchitaurwa apa kuti muchato uya waichatwa wainzi chapter 37 ukazonzi 11.5 izvozvo wachinjwa waunzi chi ameno something like ngawo 515 here handichazivi kwazvari, but kungochinja kwemanhamba ikoko kurubva kwatotwista mutemo uya
watwistwa mutemo uya wakunzi murume akugona kuita girlfriend yake otoita imwe mhuri uko, then mudzimai uyu haana simba rekundobvunza girlfriend ira kana kurirwisa, then mudzimai akutenderwazve kuitawo boyfriend yake. Then umwe murume ukaona mudzimai uyu aine boyfriend yake, zvirimo mumutemo zvandiri kukudza izvozvo izvi. So ini ndobva ndachinyatsa kutarisisa munyika yemwe yandobva ndaona kuti Satani ndiye ari kutonga nyika, akunyanya kutongesesa zvekutoti ipapo tikasachenjera nedzimba dzacho nemereji kunosara kusisina, tichapedzisira tangofanana nemakudo nembwa dzinongoti chero wafunga nemurume uyu nemukadzi uyu chero wafunga. Ndo kwatakatonanga ikoko ende ndo kwatiri kuenda, just because tiri kutoisa utove mutemo. Muruziva here kuti mutemo iwoyo wakabva waextenda zvekuti munhu azvara mwanasikana wake kurera kubva kachiri kari katsvuku oendesa kuchikoro kokura kakuziva kuti musikana mukuru. Mutemo uyo uri kutaura kuti musikana iye akasangana nemukomana wake vakawirirana vakagara vese nyange vakasabvisa pfuma kuvabereki. Mutemo uyo uri kutaura kuti imi hamuna simba rekundobvunza dhati pfuma. Mutemo uri muno muZimbabwe kune vasiri kuzviziva. So isu tochiti right, tiri kuendepi kana zvakadaro, right? Because kubvira kare nakare musoko raMwari kwaitobviswa pfuma. Verengai kuroora kwakaita ana Isaac kuya, muone kuti chii chaiitika paya. Mwari ndiye akatema musoko rake kuti murume umwe mukadzi mumwe, vaviri vachava nyama imwe chete, kwete vatatu, kwete varongomuna. Umwe anoti nekuti vana Soromoni vaiva nemadzimai akawanda, but zvakazodii mberi munanasa kuverenga soko racho raMwari muzonzwa kuti akazoita sei mberi kwacho. Anditika uye mobva maona kuti vese vanga vaine madzimai akawanda wacho muBhaibheri Mwari aizvida here? Hatiiti chinhu nekuti kwanzi nhingi wemuBhaibheri akanga achichiita. Aiwa, tinoita nekuti Mwari anozvida here. So tikangoita nekuti chakaitwa muBhaibheri tichapedzisira takuti vavengi vedu ngatitorei hurungudo tirowe pahuma zvakaitwa Goriati naDhavhidhi tikapere kuurayana. So pamwe pacho panoda kunyatsa kushandisa pfungwa. Ini ndinotenda kuti mutemo wemarriage hausi mutemo unofana kugadzwa nevanhu, mutemo wakatogadzwa naMwari, ngausiwe wakadaro. Imwe yese iyi yamunoti inini ndinoiti yemasatanist, imwe yese iya yekuzoti barika girlfriend boyfriend iyoye chisaiwo chapter yakana mwaiti chapter 45 yomira iri yega. Iyi inonzi chapter yainzikana ichinzi chapter 37 kuti murume umwe mukadzi mumwe, yomira yakadaro. Kana mafunga imwe yekuti murume orora zvevana vake nevazukuru vake, mongoiti chapter 50 moitseta yakadaro. Kuita kuti isu tinotenda kusoko raMwari tinoramba takamira nechapter yainzi chapter 37 ya, toramba takamira neiyoyo. Vasingatendi kusoko raMwari ya voteedzerawo iyi, tozoona magumo azvo kuti dzimba dzichasara dzakamira uye dzichiyemurwa dzichitariswa kuzi vana baba nana mai vanoremekedzwa ndedzipi, uye dzimba dzichava nemugariro wakanaka unovaka nyika ndedzipi. Kwete kuti vhiringira zvinhu zvakagara zvakagadzirwa kare naMwari, isusu touya toisa zvedu zvemubrain dzedu pasine kuronga kwakadaro. Saka apa pesa apa tiri kungovhurana meso uye ndiri kunyanya kutaura ndakanyanya kutarisana naHeadman vakatonga nyaya yaGibson nemudzimai. Changamire, hapana kumira zvakanaka paya. Kutaura chokwadi panoda kugadziriswa, kuitira kuti gadzirisaiwo imba yemudzimai uya, gadzirisaiwo imba yemudzimai uya. Avo mai vakauya vaya girlfriend riya ameno kuti munozvitora sei, ndikakuudzai kuti inotori agent iyo yaya yaSatani paaripo paya. Ende ndakanyatsa kutarisa face yake, nyangwe kumuparidza sei haasi munhu anotendeuka iyoyo. Anogona kutozotendeuka kana Mwari amurova neshamhu asara akatsanga mazinyama ese apera, ndo paanozobvuma soko zvokuti kumuvinga kunyatso kumutaura kuti shamwari kunonamatwa Mwari tsveta zvauri kuita, akapanduka kare uya. Ndo vaya vanotaurwa na 2 Corinthians chapter 4 verse 4 kuti kune vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Ndangariro dzake ndo dzakatanga dzapofomadzwa zvokuti chakanaka achioni, anongofunga zviri ipapapa, anotongoti kwakasangana denga negomoko ndo kunogumira nyika. Saka musoro wake wakatooma zvekuoma zvekutoti nyangwe mukada kumubatsira sei ipo paya haabatsirike. Saka chaari kufunga kutodestroya ipo paya. So imimi Changamire, muri kunzwa munhu ari kutombobudisa muromo wekuti vari kudisturba client yangu.
kutaura murume wemuridzi ozvitaura mudare kuti ari kudisturba client yangu. Imi mopfurira mberi muchiti murume uyu ngaagadzirise dzimba dzake, achiti client yangu kureva murume womumwe munhu. Can you imagine? So Changamire tinokumbirawo kuti ipapapo paitwe justice. Ini ndozvandakamirira inini. Ndosaka vanhu vashinyanye kuti vakati gare vanombotsvaga Erodha Kanjanda kuda kunzwa kuti vanoti chii. Ndokwatakadanwa naMwari ikoko. Izvozvo nyangwe padare penyu mukandidana handiregi kutaura zvandiri kukuudza izvi, ndinongotaura straight. Vazhinji havandifariri panotongwa dzinyaya, vakawanda havandifariri nemhaka yekuti handitendereri munhu. Ndinongokuudzai kuti apa pari wrong. Tinomiririra zvokwadi yaMwari isusu, hatidi matakanana akadaro. Tinoda muraramiro wakanaka, muraramiro unokudzisa zita raMwari. Chiregai ndiende kuna Gibson. So ameno kuti Gibson wacho handina kumbomuona. Regai ndiende kune mudzimai waGibson. Ndimuudze masoko andoda kumuudza panapa. Chandinoda kutenda Stereki ndechekuti ndakaona kuti akazvibata anoita kunga munhu akamboparidzwa anoziva Mwari. So ndoda kuti upfurire mberi hanzvadzi yangu nekuita zvinhu zvakanaka zvakadaro. Chandoda kuti uzive ndechekuti hausi kurwa nenyama, uri kurwa naSatani. Ephesians chapter 6 verse 12 inoti hatirwi nenyama neropa asi nevabati. Munhu andiregerera kuri kupisa zvisingaiti, hamusi kuona ndiri kutosoeta. Plus pamwe pacho inhau yekuti ndiri kutotaura ndakaita kunga ndaka BP yakatokwira nekuda kwenyaya yandiri kutaura panapa haisi kundiitira zvakanaka. So Ephesians chapter 6 verse 12 inoti hatirwi nenyama neropa. So hondo dzose dzakaita sedziya usaona hako vanhu ndiSatani ari kuda kuparadza marriage. Saka ndinoda kuti unamatire murume wako yeye kuna Mwari, umureverere uchimukumbirira kuna Mwari mazuva ese, uchimukumbirira kuna Mwari mazuva ese, so that ndangariro dzake dzinoshandurwa idzi. Sezvinotaura bhuku raRomans chapter 12 verse 2 kuti tisaenzaniswa nevenyika ino asi tishandurwe murangariro wedu uvandudzwe kuti tizive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Anofanira kushandurwa mubrain nekuti ndo battlefield yaanorwirana naSatani iyoyi. Akangokundwa mubrain maresults yake ese atova negative, asi akakunda brain dzake idzi maresults yake anenge ava positive. Saka unomunamatira, but kunamata kunotora kuti Mwari anzwe munyengetero, kunotora kuzwisisa, kuziva kuti ndoda kurwa naSatani. Kuti urwe naSatani uchimugona, unototanga kumuregerera murume wako. Then wamuregerera murume wako iyeyuyu wotongomukanganwira, but kumukanganwira ndinoziva kuti kunokunetsa futi kuti ukanganwire girlfriend iyi, but chirwa and avoid kuramba uchienda mudhuze naye nekuti unozotadza kumuregerera. Asi ndiri kuona sekuti unenge unokurumidza kunzwisisa soko raMwari hanzvadzi yangu. So chiramba uchirwa wakadaro, irwa hondo yacho nemweya. Nyangwe vari kunzwa zvatiri kutaura izvi, isusu hondo dzedu hatihwandi isusu kuti tiri kurwa. Kana tiri kutorwa tinokuudzai kuti tiri kurwa hondo, nekuti Mwari wedu haanyadziswi uye isu haatenderi kuti tinyadziswe. Uye Mwari wedu moto, according to Hebrews chapter 12 verse 29, our God is a consuming fire, moto unoparadza. Zvokuti pamwe pacho vamwe vanhu vari kutambura panyika panapa, it's because of minamato yevanhu. Vanhu vanamata Mwari oendesa moto ikokoko. Zvodaro zvazvichenda zvakadaro, but kuti zviitike maresults akadaro abude, haurwi direct nepfambi iyi. Unorwa naSatani. Ndava Satani ndiye akamugara nedhimoni rechipfambi kuti kuti aputse imba yako. Saka haurwi neari kushandiswa, unorwa neanoshandisa. Ndo zviri pana Ephesians chapter 6 verse 12. So ukaramba wakadaro zvinokubatsira, ramba uchinamata. So kuti kuti murume we achinjwe, asave mhuka, ave baba chaivo, murume anokudzwa, anoremekedzwa. Kana ndakatozvitarisa ndiri kuona kuti iwe hanzvadzi yangu unototarisika zviri nane than pfambi iyi. Saka zvinoreva kuti murume wako angovharwa chete meso zvekufunga kuti pfambi iyi yanaka kufura iwewe. Last but not least,
kune madzimai akanditarisa ari kuteerera nyaya iyoyi, ndinokumbirawo kuti kana tiine maweakness atinawo mumarriage ngatigadzirise. Tisatendera Satani achipinda mudzimba dzedu. Ngatidei varume ava zvekusvika pakuti kana akafunga kuhura ega ari ega iwo usipo anonyara. Bhaibheri rangu rinotaura kuti tisanyimana. Kuna 1 Corinthians chapter 7 mwatongozviziva kuti tisanyimana. Pane vana vari kuteerera, handichagari ipapapo. Bhaibheri rinotaura kuti tisanyimana. Ende ndoda kuti muzive kuti icho chakanzi tisanyimana ichi ndo chakasaka imba ivepo. Dai musina ichocho musitori pamusha ipapapo. Saka pamunombopota muchisunga play paive muchiti ndakamirira kuti tete vazogadzisa nyaya yacho muna December, imi makasunga play, ipapo muri kutovhurira Satani kuti apinde, nekuti by nature baba ava vanoda kupota vachirima garden ravo iroro, kwete kupota vanoda kuririma garden iroro panguva dzavanenge vada. Sezvamunongoitawo imimi kuti tsvimbo iyoyo munoda kupota muchiishandisa panguva dzamunenge mada, ndizvo zvimwe chete nababa ivava. Saka uyezve ngativei smart vana mai. Muri kuona here kuti ava vana tete ava vanopota vakuzoputsa dzimba dzedu ava, kazhinji kacho vanogara vari smart. Smart yavo iyoyo ndeyekukwezva vana baba ava kuti kana vasvika achingotarisa so anoone mutsauko nekumba kwaabva zvinobva zvasiyana. Saka anobva atofunga kuti hey, uku ndokurarama, uku ndope. Zvinoreva kuti murume wese anongoda mudzimai ari smart, mudzimai akanaka, mudzimai anozvininipisa, anozviisa pasi pake, mudzimai anomuteerera, kwete anomisidzana naye, kuenzana naye. Ndinotenda kuti tabatsirana ipapapo. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborere. Right, soko randandinaro hama dzangu we rekupedzisira randati ndine nyaya yangu raiva rekuti taakupinda muChristmas. Ngatichengetedzei vanasikana nevanakomana vedu. Hama dzangu kunyanya vana mai nevana ngatigutsikane nezvatinazvo. Tisati tikaona vari ku next door vatema mombe, isu tisina toti ngatitsvagewo mombe. Ngatipindei paChristmas apa tichiziva kuti kuna January disease. January ari kusvika, Christmas ndiye zuva rimwe chete rinopfuura, rinongori zuva, hapana kana chakanyanya chiripo. Kana kuri kuti tiri kuremekedza kuzvarwa kwaJesu Kristu, aiwa Jesu Kristu togona kungomuremekedza mazuva ese, tinogona kungonamata nguva dzese. But apa chiitiko hatisi kuti chakashata, ngachiitwe, but gutsikanai nezviripo nezvamawana, musazvitatamura muchibuda muchiita off budget, muchidya nemari yeschool fees, nekuti January ari kuuya, pane back to school futi ipapapo. Hama dzangu, ini ndakakatsika kaya kekuti nhasi iChristmas, vanhu vomuka vogeza, vanhu vamuka vogeza, vana mai vosara vakagara mumimvuri, vanasikana nevanakomana voenda kugrowth point, kumagrosa kana kuti kumashops. Pamwe pacho vamwe vacho vozodzoka zvavo kana late, vamwe mangwana, vamwe ndo vasikatodzoki vatizira. Tsika iyoyo kana muchida kunzwa kuti vazhinji percentage hombe yevanhu vakazopinda mumadrugs vanakomana vakadzidzirira paChristmas, nekuti vanobatwa nepeer pressure. Mufaro wacho unenge wakanyanyisa, unoita kunge wemunhu akwira rori. Munhu akwira rori anoita kunga anofunga kuti rake, kana kufunga kuti ndakuraramira imomo zvachose, kana kufunga kuti handichatodziki muno. Anogona kungofamba chiti iwe kamani we get away chichi achitutuka vanhu mweya wemurori. So pane mweya weChristmas wandiri kukumbirawo nezita raJesu Kristu kuti ukunde, kwete nekunamata but nekuzvidzora, nekugona kukontrola mhuri. Kune vanasikana vakabviswa umhandara zuva reChristmas vakawanda, nevakadzidzira kunwa doro, nevakapiwa zvirwere, nevakapiwa pamwiri musi weChristmas. Saka zvakakosha kuti baba namai mugadzire Christmas pamusha penyu ipapapo, inoenderana nemawaniro amunoita. Moudza vana venyu kuti ndo inonzi Christmas iyo tiri pano. Kana zvichibvira, shanyiranai nehama dzekutenda muna Mwari, so that moita mongowanda kana kuti misha miviri mitatu mobatana nemhuri yenyu, mofara muri pamwe chete. Vana ngavasaende kumashopu uko musiko, kune shumba dzakavhura mazino kudai,
kune shumba dzakavhura mazino kudai, tumwe twakabva kunyora grade 7 izvozvi twakamirirwa itwototo. Vakamirira vacho musafungoti mazera avo ndiana mudhara, vana sekuru vavo ndo vakavamirira ikokoko. So Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka, muve neChristmas inofadza, muve negoredzva rinokomborera. Ndakukusiyai muchiteerera kambo kedu katakaemba naBaba Hosea Chipanga kanonziko gore idzva. Kambo aka munokaona paYouTube channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda. Takabvisa masongs, hatina kubvisa, in fact takazogadzirira masongs channel yavo yakanzi Elder David Kanjanda. Nokuda kwokuti pano paUtindi TV zvinhu zvinowandisa, saka vanhu vari kunetseka nekutsvaga masongs. Saka muchingoda masongs munongomanya paYouTube channel yakanzi Elder David Kanjanda Songs. Masvikapo mubaya subscribe, molikeawo, moshare kuti zviite zvakanaka. Mwari akukomborerei. God bless you. Takusiyai muchiteerera kambo kanonziko goredzva, Elder David Kanjanda featuring Hosea Chipanga. Bye bye. Fear not, sin not. Rauya vana baba, gore idzva rauya vana mai, gore idzva rauya vasikana, gore idzva rauya vakomana. Rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vasikana, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vakomana. Mwari wangu nditendereiwo kuti ndizive Mwari, nokuti gore rakapera ndaisa musivawo Mwari. Mwari wangu nditendereiwo kuti ndizive Mwari, nekuti gore rakapera ndaisa musivawo Mwari. Ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapera ndaipandukirawo Mwari. Iwo mwaka watapinda uyu, ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapfuura ndaipandukirawo Mwari. Ishe wangu nditendereiwo kuti ndiende kumberi, nokuti gore rakapera ndaiva ndiri kumashure. Ishe wangu nditendereiwo kuti ndiende kumberi, nokuti mwaka wakapfuura ndaiva ndiri kumashure. Gore idzva rauya vana baba, gore idzva rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vasikana, gore idzva rauya vakomana. Chinokunda kunamata, dzokai mukoma munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai hanzvadzi munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai